Vatambi vana baba nana mai vakomana nevasikana indinonzi Mai Munashe ndinokugamuchirai pachannel inoi chitolaikai commentai subscribe by ndinofara kukuonai nhasi tichange tichibika tese mundiregererewo shona yangu tiri kutodzidza tese ipapa tichitodzidza tese tichitoita zvatinenge tichiita izvozvo nhasi tichange tichibika maguru aya ndakavigirwa navatezvara vangu vakati vagadzira vakawasuka vakandichekera vakawabhoila nekuti maguru anoda kubhoiliwa slow cook for 7 hours. So kana une slow cooker yako pressure cooker yako unowaisa imomo o unongoita hako pastove 7 hours slow cook uchiwedzera mvura and wochengeta stock yacho because tinenge tichishandisa ubika. But because inini vatezvara vangu vakatondiitira udhara inini changu chasara kungowaitisa kuti anake ndiise maflavor maonion matomato ndichaita nemuriwo nesadza tichatogadzira meal inonaka chikafu chinonaka zvisingatomboiti. Tumira vhidhiyo iyoyi kune hama dzako shamwari dzako vaonewo zvinonaka zvatinenge tichigadzira pano. Chekutanga hama dzangu tinofanira kusuka mavegetable edu. Hatidi kudya chikafu chakasviba, hatidi kurwarisa vanhu, toda kunyatsosuka. Cleanliness is next to godliness. Takasuka mavegetable edu, magreen veg edu, tosuka nemadomasi nezvimwe zvese zvinoda kusukwa tinosuka. Chinyatsotora time yako kusvikira zvanaka. Iko zvino takuda kucheka mavegetables edu. Unofanira kunyatsowabata kuti ugone kucheka zvakanaka. Unoda kucheka zvitete, hatidi kuti vanhu vakachidzwe nechikafu. Chinyatsocheka chimeka sure kuti zviri kubuda zvakanaka. Kana tapedza kucheka muriwo wedu, takuuisa paside kuti titange kucheka maonion nemadomasi. Tiri kushandisa onion 1, half inenge iri for maguru edu kana kuti makuru. Nanchitaura namama vangu vakati hanzi maguru, anonzi makuru. Saina handizivi kuti kwamuri ikoko zvanzi rinonzi guru kana riri 1 and then makuru kana akawanda. Tiri kudzidza. Ndapedza kucheka maonion angu uye ndatanga kucheka madomasi angu. Zvese tobva tazozviisa paside. Tozozvitora kana takuda kubika. Maiwe zvangu nandakanganwa nezvegarlic. Haina ndibiki ndisina garlic. Ndiyoyo ine flavor yese manje garlic. Saka unoda kuminza garlic yako kuita senge yakatsengwa so. Nguva yanga takamirira yasvika, yazosvika manje takubika. Ndichatanga nekuisa mafuta angu mupoto, kutevera nemaonion. Ndowabika kusvikira aita translucent. Ndotevera negarlic, ndofraya kusvikira ndakunzwa smell yacho ichibuda kubva mupoto. Ndotevera nemadomasi neimwe so inonzi tomato paste. Tomixa kusvikira zvakuita sesupu, majuice ese abuda. Usakanganwe kuisa munyu, salt neblack pepper nemamwe maspice aunongofarirawo. Indashandisa paprika nekari. Izvi ndizvo zvichapa chikafu chedu flavor. Kana tapedza kudai takuisa maguru edu manje. Tinoda kusiya maguru edu kuti asime nekuti maspice atamboisa paya anofanira kunyatsopinda mune nyama yenyu. On low heat just for a few minutes. Also uchatoona kuti mvura inenge ichitobuda kubva maguru edu. Saka inini ndazopinda nebeef stock. Ndashandisa anonzi mastock pot. Kana wanga wasavor stock, iyi ndiyo inenge iri mvura yaunenge waboila maguru ako. Kana wanga wasavor, hapana chikonzero chekuti uwedzere stock, beef stock. Unongoshandisa stock yanga yasara mupoto after waboila maguru ako. But nekuti angu anga akafreezer nandisisina stock, that's why ndazowedzera beef stock.
Apa uchawedzera mvura wosiya maguru ako kuti abike even for another 1 or 2 hours achiita slow cook kuti maflavors edu anyatsopinda mune nyama yedu and kuti nyama yedu inyatsokuibva. Pakubika magreen veg hapana nyaya. Unongoisa maonion ako, madomasi, usakanganwe salt, woisa maveg ako. Usawabikisa, hafaniri kuita brown. Maveg edu anofanira kuramba akaita green zvakanaka. Uchingofraya uchingodaro. Kukutaurira chokwadi ina ndisingadi kukuratidzai kuti ndinobika sadza rangu sei. Nekuti kune vanonzi masadza police. Vanoda kuudza vanhu vese kuti vanofanira kubika sadza sei. Vanofunga kuti ravo sadza ndiro chairo yavo recipe ndiyo chairo. Asi ndangoti ndikuratidzei nekuti sadza rangu rangobudawo zvakanaka. Inongotanga nekuisa tuhupu, ndoisa mvura inotonhora. Ndazowedzera mvura inopisa, ndorisiya kuti rikwate for 10 to 15 minutes on medium heat. Ndodzoka ndotanga wawedzera hupu yangu futi. Uchingoisa slow bit by bit usawanze kusvikira waona thickness yaunofarira. Ndova ndazotanga umuona manje. Wozoisiya kuti ishinyire on low heat 5 to 10 minutes. Pakupakura, ndanyatsopakura sadza rangu zvakanaka. Maguru edu abuda zvakanaka. Honai yakatsvukirira kunyatsoratidza kuti akaibva, akazara flavor. Ndaisa futi nemaveji edu and haatabika. Tagoona asikana nevakomana, nababa nanamai. Chikafu ichi chiri kuratidzika. Chikafu chedu chaita. And chiri kunyatsoratidzika. Ngatimbotestai. Atagona kubika. Thank you. Ndinotenda nekubika nemi. Ndichakuonai mune video ichatevera. Be sure to like, comment, share, subscribe, and I'll see you in the next video. Bye bye.